Yes, I am. Big city and tell Sapani time. I want a bakari ne mangomaya. I want a bakuri ne mangomaya. Tabakuri ne mangomaya. Tabakuri ne mangomaya. Maritunga mire mangoma angu agorira. Mwari kumberere mangoma angu agoshika kure. Mwari kumberere mangoma angu agoshika futi kure kure. Mwari kumberere mangoma angu agorira o kure kure. Mwari kumberere mangoma angu agoshika o kure kure. Mwari kumberere mukoma wangu bagoshika kure kure. Mwari kumberere mangoma angu agoshika kure kure. Ayewa mangoma angu agoshika o kure kure. Mangoma angu aya ndo mafananiza na plasi yangu mgoma wangu nakuti mangoma aya ndo mata akapira kare nini chuma kuta kubva kudara nchida kuti arire cheruva mumacho vairwadziwa mangoma angu vaida kuti apere asina kusvikawo kure kure ndengati ndaimakomborera mangoma angu asvika kure kure. Mwari komborere mangoma angu dai asvika kure kure. Pane vavengi kune vavengi vasingane kuona chakanaka. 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 Yesu wati punduke chatikwa chara nokuti isusu watina katurikwa nemangoma aya isu tichangoma manya vakawana vachitaura zvakatowanda. Isusu hatinengedze mangoma nekuti kune munhu ari kupopota pasaiti ari kuti mangoma aya mumagone nokuti isusu hatite zvemadhisi. Ayewa komborerai mangoma angu asvikewo kure kure. Komborerai mangoma angu aya azosvikawo kure kure. Mwari komborere mangoma angu aya agosvika kure kure. Mwari komborere mangoma angu aya agosvikawo kure kure. Mwari komborere mangoma angu aya agosvikawo kure kure. Mwari komborere mangoma angu aya agosvikawo kure kure. Atepondeke chatikwa chara nokuti isusu hatina katurikwa. Ndosaka tindiona nemangoma ayewa nini handi kwate iya yakuti mangoma. Ndosaka tiona tichiti everyday ngoma after ngoma ngoma ayewa mapandi komborere mangoma angu aya atosvikawo kure kure. Mwari komborerewo mangoma angu aya agosvikawo kure kure. Mwari komborerewo mangoma angu agosvika kure kure. Mwari komborere mangoma angu agosvikawo kure kure. Mwari komborere mangoma angu aya agosvikawo kure kure. Kana mukarwadziwa kana mukatokerera kana mukandishora handina basa nazo. Sexy 2020 bobo kana ukandishora kana ukandituka kana ukandiwanzira kana ukandituka. Aiwa Mwari komborere mangoma angu asvike kure kure. Big up sexy. Big on the vision.